Pamusoro changamire. Yes. Pamusoro idarira changamire. Yes. Pamusoro vanhu vari padhuze. Ini ndinozi Betty Magurumidzi, maichasauka. Ndiri maichasauka ndogara pachigodoro. Saka nyaya iri apa zvekuti nyaya iri apa ngeyekuti kubva 2013, 2012, 2013, 2014, 2015 takanga takasara tiri 4 wana vanongerai Magurumidzi. Saka wamwe wangu wakabva wati umwe musoro muna 2012, 2013, 2014 vachibva vatedzana kufa. Ndobva ndasara ndega. Saka ndasara ndega 2015 ndakadaidzwa nemambo Mutaza, mambo Pasi akati uya kuno. Ndobva ndaenda. Zvikazi iwewe mwana wedu wakuita makore akuita 15 akafa. Hapana kumboya kotaura kuti tiri kumuitira zvakaitirwa mai yake, ngoti mwana mai yake zitetereni. Ndikati papa newakuruzvi ndiwo apera kufa. Inini handina chondaiziya ba. Zvikazi inonoripi ucharipa mambo Tendai wakataurawa namambo wacho. Ndakati haina nachonoramba ngoti ndimi handidaidza, haina chondaiziya. Saka mukadzi wacho akabva ati aiwa uyu uri kwachigodoro iyo awangu ariwo kwawo. Kana wanga asikataura akati ndakambotenga njera kuti munhu uyu achenurwe, muzukuru wedu achenurwe. Yakaendepi? Ndikati handinacho ndomboziva ndizvo. Kwazi raiti ngatidzime. Ndaona kuti hauna mhosva. Chienda wotsvake njera. Kanga waiona mabhakiti mairi nemwombe. Woende pamusha wese pemunhu wekwamutasa. Wotaura ndauda kuchenura mwana wenyu, ndauda kuchenura mwana wenyu. Vandaita njera ndanayo, ndobva ndadzokera. Njera yandanayo zvikasinokupa ishe mbuya yainga Kirara. Mbuya Kirara. Saka mbuya Kirara endai motore mbuya Kirara wakatorwa akaya paumba pacho. Akazi iwewe ndiwe uchatsvaga Warongo nevazvare wese pamwe panofanira 8 pandikuda iyo yese history yamunotwari ayenayo nda ndiruzwa papa nyaya yenyu iri pekuti tinoti mhuri igare zvakadii kuti chiri kunetsa chii pa 2015 ndipo zvakatangira. Ndadini ndasara ndega. Takaenda nambuya Kirara tiri 2 vakapangana vakatsvaga Warongo wake shuwa kuguta iyo. Akatsvaga akaona Warongo 6 vamwe vakavhorondiya wega nevazvare 3. Saka vakachizozi ndimbuya Kirera aiwa tinonyika tega. Ini ndozombobvongo ndine mabasa endinoita. Mozoya mocho nanika isusu tanyika. Saka takaenda konanika, takaenda konyika. Wakati mandosvika muswe munosvika unodai akanyatsonditaurira wobva wanyika, wobva manyika. Mofuma kutoibvisa makusenseni kuti mwana. Saka takaita saizvozvo. Saka ipopo pakatanga noise. Nekuti njera iyi yaiswa mumba umo hamusi mewanhu avo manyikira. Asi isusu nambuya Kirera samapenza uswa ndiyo akatibata kuti aiwa imimi musasabatikane ngezvinoitika zvese. Teedzai gwara rataura Changamire. Zvese zvavari kuita wanhu imimi nyararai. Takanyurura tichiisirwa mupondo tichidini asi hatina kutaura chinhu. Takanyurura ikamera wakauya Warongo wakagaisa. Rabikwa. Riri kubikwa. Ndaimbosara ndega. Ndakapona ndiMwari wangu naShe Mudhunda. Ndiwo akandichengeta nyika. Ndaigugudzirwa ndakara mukicheni muya waimboendawo ndaibatsirana nawo. Razobikwa. Paitounzwa vanhu asina kupfeka wachipinzwa mumba imomo. Asi doro iri rapera Ishe mukadzi uya muzvaro wakaenda kutaurira Ishe. Wakati wakanga anditi kanga wapedza pa 2 weeks wouya. Ndakaenda kwashi. Ishe wakati ona mwanangu atichaningisi ba zvatoitwa izvi. Asi icho ndakuda kuzwa kuti doro remwana wedu rakafamba ere. Unobva wabika. Ndakabika chenura netsvitsa pamwe chete. Handishori wanhu wekwamutasa. Wakaita zvese zvawaiziya. Apo takaenda pacho bva zvangoita clear. Zvikazi rakafamba. Right.
zvikazi asi munhu wacho wemakabikira uda kutaura. Ndakaenda nemwana washe iye ngoti mbuya yanga asikachanyasi kuona. Saka ndakapiwa mwana wa mambo yenu. Saka munhu uyo akataura kuti makaita. Asi handisi kufara apa. Ngekuti mumba mangu mundaita basa rangu raizikana ngenyika. Zviro zvangu zvondaishandisa amusisina banchazivi zvakafamba sei. Inini kwauchiti indogara kwachigodora ini. Kuti ndine isho ndakatora baba taurai. Akati aiwa zvichazobuda pamberi apo. Asi ndakagumbuka. Asi isho ndiruda ngechekuti mune zvakandosaramowo zvenhando nhando. Unotorawo zvinoita zvichikuita wesa musaki uenda nazvo. Usaise mumusha mangu kwamboba. Unoisa ngekunze kwewaya. Ndakatambudzika machengetere azvo. Tati garei akabva uya muhope mangu. Zvikazi mwana nguwa yakwana yekuti zviro zvizvi zvichienda. Endaise mumba machemo. Musapo ndasvika ndichiisa ipopo. Ndakasvika paine mudzimai angane pamwiri. Ndikati nhamo pano uripi kwazapana waenda kumagorosa. Ndikati ino ina handisi kumira ngoti vanhu ndakumbira kuti wandibatsirawo wada ukasika kudzoka. Ndobva ndasiya. Ndakaenda ndikagara ndofunga mwedzi miiri. Ndozozwa pepepe pageti. Ndoningisa ndichangamira. Apa ndakatotauriwa kuti usasazotsike pano bangoti wabereki wako wakaora iwe. Saka ndakatsika ngenharo ndakuendesa izvo. Ndobva ndandotakura saki rangu riya futi. Kubva ndasvika bva ndasvetamo ndikati ndapota murora mutauro ndasveta zvinhu zvasekuru mumba yake asi ndaona musisina kana izvo ndakasiyawo zviri. Asi akabva apinda nezviro zviya. Ndakaenda ndakasangana naye pavharanda. Akati tete ndadzokisa zviro zvababa yenyu ngekuti hapasisisi ripa baba yenyu ubanda. Akati akasomutaurira akati baba yenyu wakaora. Saka inini kubva ipo papo ndakabva ndagara. Kwabva kwashaika mai wavo. Ndobva ndaendawo kochema muroora wangu. Aikwa mangwana acho makuseni newamwewo ndandinawo kwa baba mukuru. Takagara ngepanzi. Pakauyawo umwe akati iwewe wagumisira nhasi kutsika pano. Ukazotsika pano uchaenda uri mubhokisi. Handisi kupindura ba wamwewo ndandine wakangomingisa. Handizodzoka ba 2018 kana nanhasiso imi mukatonditenda enda pamusha ipapo kana paine zvida kuitwapo. Aiwa inini wabereki wangu wakaora. Ndakuzwa ngevanhu vanochiuya manje. Iwe uchipo pamusha papera usungirirwa mazviro pamwakuwa kwana sekuru uri kutopfumbira makwanza kwapera kusungirirwa machira matsvuku zvapera kuturikwa. Hauna izvonokona kuitera. Ndaipindura kuti aiwa hapasisina iwo wawo hawazi kuita izvozvo. Ndizvo ndaipindura ino. Dasi mwana uyu wakauya achinitaurira kuti tete anga asikazivi pamba pangu. Mwana muri kumonawo mwedzi uno apa mwana uwo wakauya kutsvaka pamba pangu anga asikapazivi. Asvika pamba pangu akati tete ndauya mutaurira ini ndashakirwa ngemwana. Ndinourombo. Akati pane umwe futi izwa izvi ndadzokerera futi. Nyaya yenyu munonditaurira maivhesi. But nyaya yenyu chaiyo pamurudei. Ndoda kuti musha wanhu varore. Wanhu vatsvake pawana wese vakasara vakomana. Hapanawo nemukadzi. Saka zvese zviri kuitika izvo. Saka muri zviri kuitwa nenyaya yenongerai kuti nongerai ndiye akagumbuka. Hansi ndapedza zvinhu. Mwari unapedza nini? Unozipa. Ndinoromba hangu. Mwana uyu auya uyu wakazosvika. Akati tete ndakumutaurira izwai basi mimi. Uyo nini ndanga kutenderera musoro. Ndikati nini nyaya idzi ndakati handitsiki ndinoita nani ndiri ndega. Iye akataura dzake. Ndakati inini hangu inini semaziviro angu. Ngatiende kwani kuvatongi wenyika wagadzirise musha uyu. Ngekuti kana zvaita mushosho hazvichizvo wangu wakaita. Saka ndizvo ndiri kukumbira kuti wanawo pachawo pamba chaipopo wanotodzinga nawo. Kana wana wakasiyiwa ndikefu hawandipo wachogarapo. Kana inini handiendi po pangoni ndakatozi unoora. Izwa izvezvi zvatiri kutaura.
ndozvandikutaura kuti chamuri kuda imi muda rubatsiro rekuti musha uite zvakanaka ndiri kure inini but ikazvo ndizvo ndikutaura ka kuti kana mukadaro kamunozwa kuti uyu anoti wakaora hausiriwe pano mwana hana kuroora uyu hana kuroora uyu hana kuroora meaning kuti zvechiwa musha mune dambudziko ririmo handiti saka imimi semunhu mukuru zvamunofanira kuita hani kuonongonedza bakuti uyari kunditi uyari kuti chiripo nechekuti imimi unganidzai vana ava wese handitika saka imi kana musingakwanisi kuunganidzasaka muda kuti vaunganidzwe ndiani imimi ndiri masara ndiri kukumbirawo inditondakandikuka kwangu uko imimi izwai mudati mamba vaunganidze vana aiwa mudati murude kuti wanawa watowiriranawo pachavo kana inini wasingandii ndosaka ndikutaura kuti izvozvoka zvinoitwa imimi muripo hazviitwi imimi musipoba because ndimi bambokadzi asara hamunzvengi dambudziko ba nekuti azi ndiri kure handizi kunzvenga hamuti kure nhasi mamboya sei ndauyanga kuti kaurire kamaita nhasi ndokamunofanira kuita futi musurugadziswa dambudziko ini ndiri kuti imimi nyange wawari kuti hama dzenyu dzakaora don't worry about that imimi endai kumusha pababa wenyu imimi sekufamba kwamakaita makafamba zvenyu mukataurwa kuti zvodzoserai zviro handima mutadzosera asi uyu wakazouya so your problem is not with the other members dzefamily your problem ndeye uyu munemi muri 2 ndiye musiri kuwirirana saka musapinzire vamwe vanhu vese pakati muri vanhu 2 musiri kuwirirana saka isi mhuri yese isiku because ari kuti izwai mbuya ari kuti havana baba wenyu vakaora ndiani anoti baba wenyu vakaora iye unotaurawo una mukoma wakewo unotaurawo izvozvo zuva izvo ndikutaurai imimi tsvagai zuva handizvo rekuti mese uyai pamusha panongeraya kunozivawo uchatitongembuya teererai mani saka maurire muri kuuya toda kutaurai solution makuramba kuti endai kudai pamba panongerai ndatambudzika ini chimbotitaurai tizo soro iyi chandanyi soro iwe dare ndofunga tete watadza kunyatsotsa renyu nendi makurumidze tete asira papi tete atadza kutsanangura paari kuda chaipo chaipo isusu mumusha medu zvamuri kutaura kuti tiite dhete rekusangana hazvibudi vanhu vacho havadi kuti vanhu vasangane zvakafanana inini ndakamborwara ndarwara kudai hatisi kuda kuti this case iite neindividual issue it's a family kana iri a-family issue vanokoma musoro mumhuri ngaingofambe iri family imi muri kuti hazvibatiki kuti vanhu vaungane anotadzisa kuti muri ungane ndiyaana tete vari kutoramba kuti vanenge wasipo muri uzvona saka ivo waona zvakasunduka kuteedza izvo ndakauya ndichitaura panakubatsirwawo kuti mushaka uite zvakanaka kwamuda kuita tete ndekekuti hamubatsiriki ba uyari uko uyari uko uyari uko munotanga maungana munobatsirika muri pamwe chete kana kuri kuti wakana sekuru wekamutasa vanouya muri pamwepo vanouya muri pamba penyu taurai zuva rekuti musi wakati wana sekuru wekamutasa wouya mese muripo pamba ipapo munhu wese aripo wana sekuru wekamutasa wokubatsirai muri pamba panongerai kwete uyo hakuna mhuri yakadaro wauye kokubatsirai mupachikondora tokubatsirai sei pachikondora isiso ndosaka tati imimi wana tiri kuwataurira wese ava hapana wazukuru wese ava wazukuru musi utaurwa zuva richabuda zuva iroro toda kuti munhu wese anga aripo pamba then wanaekwa mutasa ndo wacharonga kuroti ari kuuya ipo papo achiita coordinate issue iyoyo kuti ifambe ndiani asi mese muri chii muripo vanhu vakaungana pana muri kuona muruti chiko vanhu vaungani nei munoungana totukana zvopera toenda mberi because vana vana kuroora vari kuda kukadza
pamwe vamwe vana vatori papa hawana dzimba varudawo dzimba saka mukati chichake chii pamwe bhasiketi ramakaenda naro makaenda naro kusiko kana kuti ane bhasiketi anotamba nebhasiketi ranongerai handiyo rifana kunga ine bhasiketi ranongerai nongerai ngataure ega pana kuenda bhasiketi rake zvino zvotakapamba zvakanaka zvinoitwa muri bamwe chitoitai hatiponeti mabhozi hatikurasiba because nongerai hatinobvira tambomurasa saka hatitangurasai saka iwo kana uri mwana wanongerai uripo muri imwe chete wanouya watazipo isu chatakuda pamberi manje takuda kuti pamunoungana zviro zvanongerai ngazvive zviri pamberi zvese zvakakwana zeni ipapo kana kuri kutsvaga munhu achauya achitaura kuti zvinhu zviri kuenda panani nongerai uchataura ega kuti zvinhu zvangu ngazviende pananingi ende zvichashanda sei musasiya zvimwe kwachigodoro wakanaka mwera shumbawo musanyepera kuti mwakura apa ipo papo musambonyepera kuti mwakura apa ipo papo hapana unorapa mesa hapana musanyepera kana munonyepa kuti muri kurapa muri maconmen muba mari dzevanhu mushandisa zita ranongerai hatidi izvozvo chiendai apo motsvake endai motsvake mutipe zviradheti rekutoungana kwenyu zvisouyeko endai pakona chikafu ngachinge chiri konaka ndiwo vakomana vanyewa ndoti chicha endai mutipe dheti apo Yes,